Outer straight about Shanze one pa a party kill Singaro that in nature tell Quella again Horandati House Kubatika House Guanica Voicemail Tiri kuku fodera boniago Voicemail House Kubatika Handi dances is nane confession House Kubatika Tiri kuku fodera boniago Voicemail House Kubatika Handi dances is nane confession House Kubatika Vana vanogara vachifunza everyday mubvunzo usina answer wakangoenda usina ndiudza muhombe mutoro wawanditakudzwa tarangarira masuva aye every month uchidipawo pay vana vako futi uchitengerawo mapai chisuwo changu kuona na one day tiri kukufonera foni yako voicemail hausi kubatika handichanzuzisa ini nane confession hausi kubatika tiri kukufonera foni yako voicemail hausi kubatika handichanzuzisa ini nane confession hausi kubatika chikainga chidzosere payebo kandipfimba kutora pafair this time ndokuramba mulife mangu wakangova tempusha friends angiojinita brainwash shakangoma ungonzisingo madha kutambura shuwa here nembeu yako ko wakaidyarireiko mbeu yacho tokakaiwe utore mbeu yako tiri kukufonera foni yako voicemail hausi kubatika handichanzuzisa ini nane confession hausi kubatika tiri kukufonera foni yako voicemail hausi kubatika handichanzuzisa ini nane confession hausi kubatika vana vanogara vachifunza everyday mubvunzo usina answer wakangoenda usina ndiudza muhombe mutoro wawanditakudzwa tarangarira masuva aye every month uchidipawo pay vana vako futi uchitengerawo mapai chisuwo changu kuona na one day tiri kukufonera foni yako voicemail hausi kubatika handichanzuzisa ini nane confession hausi kubatika tiri kukufonera foni yako voicemail hausi kubatika handichanzuzisa ini nane confession hausi kubatika tiri kukufonera foni yako voicemail hausi kubatika handichanzuzisa ini nane confession hausi kubatika tiri kukufonera foni yako voicemail hausi kubatika confession hausi kubatika. It is a power production.